Ndachata nhasi nokuti kwandabuda nako sandiko kwandakapinda nako ndiko saka wondisiya seri kwekwenzi sekuti nezviro takanga tisiri nzivani. Sinayo munhu. Ndichapinda wainditorera paruzhinji, ndichapinda ndainhurira. Nhasi uno ruvara ndokubuda nako sandiko kwandakapinda nako. Munhu wiwo wandakapinda nawo sandiwo wandabuda nawo. Iwo bvaruvira moyo padombo ndobva wandisiya seri kwekwenzi. Sinayo munhu. Kana ndikauya ndakatetepesa ndakashamvura mvura ndakanyorovera unondibudisa uchindimanyisa nekumukuru wangu ndakaita chiome tsinga tare kurovera moyo padombo ndiye kubata mino pepu seri kwekwenzi. Sinayo munhu. Handisirini here Race of Sami Mix, handisirini here ni doro, handisirini here machangs, handisirini here macaroni, handisirini sugar, handisirini here mapai. Ndiko saka wondisiya seri kwekwenzi nekuti kwandabuda nako munhu wiwo ndakapinda nawo sandiwo ndabuda nawo ndowandisiya seri kwekwenzi. Sinayo munhu. Tonono seri kwekwenzi hauchadakana nokundivona kusumuka inongova tande mwene sewatupa wobva wondisiya seri kwekwenzi ako emuzese kunditsaira kundizeza kuita sekuti handisiri mai vako ini. Sinayo munhu. Inga panotsvagwa mwana munoti makorokotowani nhasi unopanda tsvagwa hamubvunzi kana kuti chimunhii. Sinayo munhu. I know you say. Yes, goodbye, Bagadi.